manhero akanaka vateereri, tinokugamuchirai panhepfenyu reCitizens Movement Radio. Nhasi musi wemuvhuro 3 Mbudzi 2025. Nhau dzichiverengwa naBernard Chele. Hene nemisoro yenhau. Sangano reSADC roti sarudzo hadzina kufambiswa zvakanaka kuTanzania. Vachamisa voti shanduko iri kuzouya munyika yeZimbabwe. Pave nemakore maviri kubva zvapambwa vangadziore asi pasina asungwa. Nhau dzizere. Sangano rinoona nezvekufambiswa kwesarudzo mudunhu reAfrica reSADC Electoral Observer Mission SIOM raburitsa gwaro rinoti sarudzo dzakaitwa kuTanzania idzo dzakakundwa naMai Samia Suluhu Hassan nezvikamu mapfumbamwe nesere kubva muzana. VaRichard Musoya avo vanga vari mukuru weSIOM vati sarudzo dzakaitwa hadzina kusvika pazviga zvinotarisirwa nesarudzo dzakajeka. Uku kava kechipiri mumakore maviri adarika mushure mekunge sangano iri rashora zvakare sarudzo dzakaitwa muZimbabwe idzo dzakanzi hadzina kusvika pazviga zvinotarisirwa zvakare. Tinzwei mutori wedu wenhau achitipa zvizhinji. The preliminary statement on the 2025 Tanzanian general election included the following key issues: intimidation and uneven political environment, reports of abductions and arrests of opposition activists and leaders, including Tundu Lissu of Chadema and Luhaga Mpina of ACT Wazalendo. Opposition members' disqualifications created an uneven playing field and discouraged participation. Some stakeholders said the calm environment was as a result of covert intimidation and fear, not peace. Restrictions on electoral justice. The Constitution bars courts from challenging presidential election results, and also the Constitution prevents courts from reviewing the Electoral Commission's actions. Both provisions block transparency, accountability, and judicial recourse, which contradict SADC democratic principles. Compromised independence of the Electoral Commission. The president, who is also the ruling party chairperson and a presidential candidate, appoints the election commissioners, raising doubts about their independence. Internet shutdown and information blackout. The internet was cut off on election day, halting communication and preventing SEOM from gathering or transmitting data on polling, counting, and closing processes. Harassment of observers. SEOM observers were interrogated by security forces, had passports temporarily searched, and were forced to delete photographs in Tanga. Accreditation delays and missing introduction letters hindered their work. Media censorship and lack of freedom of expression. Censorship of online platforms and restrictions on media freedom were reported. State-owned media overwhelmingly favored the ruling party, while private media self-censored out of fear of losing licenses. Low voter turnout and suspicious voting practices. The mission recorded very low turnout across polling stations. Some ballot boxes showed multiple stacked ballots, suggesting possible ballot stuffing. Gender and youth marginalization. Only 3 of 17 presidential candidates were women. Women and youth faced cultural, financial, and institutional barriers to meaningful participation. Exclusion of civil society and voter education groups. Some established goals were denied accreditation for voter education. Funding reductions and late accreditation announcements hurt civic education quality. Security overreach. Heavy police presence, particularly in Dar es Salaam, sometimes outnumbered voters. Reports of police firing guns in several regions, like Mbeya, Dodoma, Arusha, and Dar es Salaam. Constitutional limitation on independent candidates. Laws prevent citizens who are not affiliated with political parties from running for office.
restricting political choice and freedom of association. Domestic observers largely absent. SEOM noted a lack of local election observers in most polling stations. Delayed report publication. SEOM could not issue its statement within the usual 2 days due to security and communication challenges, underscoring the tense and repressive environment. In conclusion, the SEOM determined that voters could not freely express their domestic will and that the 2025 Tanzanian elections fell short of SADC principles and guidelines governing democratic elections. The observation team was led by the Right Honorable Richard Musowoya, former Speaker of Parliament of the Republic of Malawi. This is Lenton Mwanaka reporting for Citizen Movement Radio, CMR. Mutungamiriri wevanhu Nelson Chamisa vati munyika muchava neshanduko nekukasira kunyange zvazvo bato reZANU-PF richiomesa zvinhu. Vachinyora padandemutande ravo vachamisa vati nyika yeZimbabwe ichava ine utongi hwejekerere pasi peutungamiriri hwavo. Vaenderera mberi vakati nyika ichadzoka pakare ichikwikwidzana nedzimwe dzakabudirira samazuva akare. Zvichakadaro miriri weparamende mukaribha Honorable Shine Gwangwa vati kana mbavha navose vanoita zvouori vakasungwa, hupfumi hwenyika hunokwanisa kusimukira. Pari zvino watova makore maviri kubva zvapambwa vatakudzwa ngadziore, asi hapana umwe zvake atasungwa. Vachitaura neCitizens Movement Radio, vangadziore vati vari kushushikana zvikuru nekudhonza makumbo kuri kuita mapurisa mukuferefeta nyaya, vachiti kunyange vamwe vevanhu vakavapamba vachizivikanwa, mapurisa asina nhasi hapana atasungwa. Vangadziore vakurudzirawo zvakare kuti mapurisa asunge vanhu vakapamba nekuuraya Bishop Tafumani Masaya. Tichidzoka panyaya yedu yatatanga nayo, mutungamiriri wenyika yeTanzania Amai Samia Suluhu Hassan vagadzwa zvakare zviri pamutemo semutungamiriri wenyika iyi kuDodoma, mushure mekunge vawana mavhota anosvika zvikamu 70 kubva muzana. Asi vanhu vakawanda vanonzi vakaurayiwa nevanochengetedza nyika nekuda kwekuratidzira kwakaitika, uye hurumende yeko yakadzima masaisai nemagetsi iri nzira yekudzivisa kufambiswa kweumbowo. Masangano akaita seEU neSADC vashora zvikuru maitirwo akaitwa sarudzo, vachiti hadzipindirani nezviga zvinotarisirwa musarudzo dzakajeka. Sangano reAfrican Union ndiro chete rakati sarudzo dzakafambiswa zvakanaka. Nhumwa dzenyika yeSouth Africa dzinoti vaongorori vavo vakatadza kuita ongororo nekuda kwemhirizhonga yanga ichiitika. Mutungamiriri webato reZANU-PF Emmerson Mnangagwa vatumira mashoko ekukorokotedza kuna Amai Samia Suluhu Hassan vekuTanzania, kunyangwe kukunda kwavo kwakazara nemutauro. Vaimbova miriri weparamende kuLobhengula Magwegwe vairi gono vati hazvikachamadzi kuona vaMnangagwa vachikurumidza kukorokotedza President Suluhu avo vakabiriridza sarudzo, sezvo naivo vaMnangagwa vakapinda zvisiri pamutemo mugore ra2023. Tinzwei vagono vachitaura neCitizens Movement Radio. Hazvisi zvinhu zvinoshamisa kuti bato reZANU-PF nemutungamiriri waro vamhanya kumberi kunokorokotedza dictator rekuTanzania, mudzimai ane mwoyo mutema, auraya vanhu vanopfuura chiuru vachifira kuti atore nzvimbo cheupresident. Amai ava havarwadziwi nokuchekeresa vana veTanzania kusvika pakuvauraya nenzira inorwadza kudai. Vachibva ipapo havaoni zvichishamisa kana zvichishoresa kuti vabude pachena kuti vakawina election ne98% vote, ende kwavari hazvisi zvinhu zvinoshamisa kuti vapedza kuvavhotera voenda mumastreet kunoratidzira kunyunyuta kwavo. Iyo vanozviona sezvinhu zvakangofanana. So hazvitishamisi kana tichiona vamwe vane hunhu hwakafanana neuhwu vachipedera zvakanyanya kuti pane chakanaka chaitiwa, nokuti umhondi neumbavha zvinhu zvagara zviri mavari. Saka kana zvichiitwa nevamwe vanenge vachitoona sekuti chinhu chakanaka, chinhu chinoyemurika. Ndosaka vaita vekutanga kumhanya kunoisa mashoko emakorokoto.
mutungamiriri wenyika yezambia vaHakainde Hichilema vaendawo kumutambo wokugadzwa kwapurezidendi vekutanzania. Vanhu vakawanda vasara vasina neromuromo vachiti vaHichilema vava kufuka gumbeze rimwe nemhondi dzakaita saamai Samia Suluhu Hassan avo vakaurayisa vanhu vakawanda, vamwe vakanyangariswa. vaHichilema ndemumwe mutungamiriri ange achitorwa semunhu akamira muchokwadi mushure mekuramba kwavo kukunda kwavaMnangagwa mugore ra2023. Tataura neveruzhinji kuti tidyiwo pfungwa dzavo nokuenda kwaita vaHichilema kumhemberero vakati. Hello, champions, hello, citizens. Tony Shawa here. Yeah, well, it is quite disturbing. It is quite disturbing. It is sad news indeed, what we've heard, that President Hichilema of Zambia has gone to the official inauguration of the president-elect of Tanzania, Mrs. Samia Suluhu. Well, what makes it a sad development is the fact that we have seen Hichilema standing as a democratic person, especially in relation to the election that happened in Zimbabwe in 2023. He even refused to come to the inauguration of President Emmerson Mnangagwa, and we heard him how he condemned that election as a sham election, though nothing was really done after that to follow up on that flawed election. But now we see the same man. He has gone to Tanzania to congratulate a woman who came into power through a bloodbath. That's what we would say. 800 people dying within 2 days. This is not a country that is at a time of a war. This was supposed to be a peaceful protest, and they came with live ammunition and killed people. Some people have lost their beloved ones. They've lost their parents. Some have lost their brothers. Some have lost their sons. Some have lost their sisters. Some have been displaced. And we hear that Samia has won with a resounding 98%. When the other opposition leaders were actually in prison, I don't know whom she was competing with. So it's quite very unfortunate that Mr. Hichilema has decided to join the bandwagon of the corrupt presidents of Southern Africa, of SADC. Southern Africa has been in chaos of late. We've seen the chaotic election in Zimbabwe. We've seen the chaotic election in Mozambique. We've seen the chaos that has just happened in Madagascar, and now this is Tanzania. We've seen chaos happening in Kenya. All these things happening, and this is happening at the watch of SADC. And it is people like Hichilema that we were still counting on, that at least we've got somebody who's democratic enough to withstand and maybe start leading SADC into a better way. But unfortunately, this is what has happened. Some, they say that he's doing it for diplomatic reasons. But what is diplomacy when we are losing 800 people in 2 days? It doesn't make any sense. Thank you. As a citizen of Southern African Development Community, SADC, we are very disappointed about the move of President of Zambia, Hakainde Hichilema, for attending the inauguration for President of Tanzania. Really, we are very disappointed because we as a region, we respect President Hakainde Hichilema, especially for when he was elected as a president of Zambia in a democratic way. So we are very disappointed about Hakainde, for Hakaide's action, because if you look at the election in Tanzania, election was not free and fair, and the opposite political parties, they arrested some of them in prison, and at the end of the day, you see the other president of other nation going to attend the inauguration of a fake election. If you look the Tanzanian election, it seems like the election which was conducted in Zimbabwe in 2023 zvakangofanana, because vaMnangagwa ndozvavakangoitawo futi. vaMnangagwa vakangobawo maelection and shamwari dzavo dzakaendawo kuti kunovainaugurata
vana Ramaphosa. So zvinotongo zvakuenderera musadhaki kuti anojidzana newe ndiani musadhaki, uri kujidzana nani musadhaki. And sadhaki kuiona kwatinoita isisi is like a group of thugs. Sadhaki, all leaders in Sadhaki, a group of thugs, criminals. Because you just have a look, the people of Tanzania, they are fighting for stolen election, for banning other opposition to participate in the election. But the same president of Zambia, he went there to attend the inauguration. For what reason? Vana vemu Tanzania vakapopota vakapisa vakarovana chirovana vachirwira my-election are free and fair. The same applies zvakaita kuZimbabwe. Vanhu vairwa and vakainde ichirima, he never attended the inauguration for Mnangagwa. Akati my-election, it was not free and fair. Because zvasiyana papi neakaitwa kuTanzania. So sadhaki rangova gungano revanhu vanozivana kana kuti vembavha dzinobira nyika dzadzinomiririra, asi hakuchisina kumiririra zvido zvemuregini. Ndo zvakamirira akaita sadhaki, hakuchisina kumiririra zvido zvevanhu vemuregini. Tese vanhu vemuregini we are disappointed neutungamiri huri musadhaki. And iko zvinezvi makazvitarisa musadhaki havachaenda zviye zvokuti kana munhu akaelektwa vanoenda vese vari mahead of states ari 14 or 15 members, havachakwanisa kuzviita izvozvo. Pakungoenda vanhu 2 kana 3. Inyaya yekuti sadhaki haichisina kusimba like zvainga iri kudhara. Sadhaki yangu wabato riya rekuti rakutonyadzisa kana kungoti watumira maobserver esadhaki kupedza nguva, because vanhu tinenge chitongoziva kuti obvious sadhaki inotongouya yakarerekera kubato rinenge richitonga. Thank you very much. Mutungamiriri wevechidiki mubato rinopikisa vaBruce Moyo vakurudzira vechidiki kuti varambe urongwa hwaEmmerson Mnangagwa hwekuda kuramba vachitonga kupfuura gore ra2028. Vachinjona paX nhasi, vaMoyo vati vechidiki vanofanira kumiramira mukumisa vaMnangagwa avo vari kuda kutyora bumbiro remutemo kuti varambe vari pachigaro kusvika 2030. Kurudziro yavaMoyo inouya panguva iyo vechidiki vari mudzimwe nyika dzemuAfrica dzakaita seMadagascar, Kenya neTanzania vari kutungamira mukuratidzira kuti vabvise utungamiri hweudzvanyiriri. Mumwe wevakuru mubato rinopikisa vaStephen Sarkozy Chuma vakurudzira vanhu kuti varwise nenzira dzese urongwa hweZANU-PF hwe2030 agenda. VaChuma vati kunenge kuri kuzviuraya kuti zvizvarwa zvemunyika zvibvumidze mutungamiriri weZANU-PF Emmerson Mnangagwa kuti vatyore bumbiro remutemo kuti varambe vari pachigaro. Tinzwei vachitaura. Yes, of course, it is going to be suicidal, not only for this generation, but for generations to come. If this current generation allows Emmerson Mnangagwa to get away with his plans to violate the constitution and extend his iron fist rule beyond 2028. So we call upon every progressive Zimbabwean to unite and call for an end to Emmerson Mnangagwa's iron fist rule. We cannot have 2 more years of Emmerson Mnangagwa's rule when the majority of our people do not have clean and safe running water. We cannot have Mnangagwa up to 2030 when our people are living in darkness because the government of the day is failing to provide electricity. We cannot have Emmerson Mnangagwa up to 2030 when the majority of our people are surviving on less than $1 per day, when the majority of our people are sleeping on empty bellies because they cannot afford to put food on the table. So this is a clarion call to all progressive Zimbabweans to unite and speak with one voice against the so-called 2030 agenda. Nezuro raiva zuva reInternational Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. Mukucherechedza zuva iri, sachigaro weMedia Institute of Southern Africa MISA Harare vaMhlondolozi Ndlovu vakurudzira hurumende kuti irase mhosva dzemanyepo dziri kupomerwa vatori venhau vakaita saFaith Zava naBlessed Mhlanga avo vari kutambudzwa nekuita basa ravo. Ngatinzwei vaNdlovu vachitaura. Yes, indeed. Yesterday was the day to end impunity for crimes against journalists. We continue to urge the state to drop charges against journalists like Faith Zaba and Blessed Mhlanga.
because we believe that journalism is not a crime and they were arrested merely for conducting their work. And we believe that journalists' rights must be respected as per the dictates of Section 61 of our Constitution, which provides for the freedom of expression and the right of the media, and also which provides and protects journalists' confidentiality to the sources of to their sources. So we believe that the continued the continued state of where these two continue to be in and out of court does not sit well with principles of justice, because a journalist, when they are doing their work, they are doing it for the good of the nation, and no one has the right to arrest them or to detain them. So we continue to urge the state to drop charges against the two. Murwiri wezvematongerwo enyika madzibaba veshanduko avo vanonzi vaGodfrey Karembera vadzokera mudare nhasi kuti vapiwe mukana wokubvisa mari yechibatiso. Nyaya iyi yakaendeswa mberi kumusi wechitatu Mbudzi 5. Vari kupomerwa mhosva yekukonzera mhirizhonga mushure mekuparadzira mapepa pamberi pekuratidzira kwemusi wa17 Gumiguru 2025. Mutungamiriri weProphetic Healing and Deliverance Ministries vaota Magaya vamiswa pamberi pedare nhasi zvichitevera kusungwa kwavakaitwa nemugovera vachipomerwa mhosva yekubata chibharo pamwe nekuba. VaMagaya vakambobvunzurudzwa nemapurisa pamusoro penyaya yekubata chibharo, asi nyaya iyi haina kuzoenderera mberi. Masangano anorwira kodzero dzevanhukadzi akurudzira kuti nyaya iyi iongororwe zvizere, achiti kana vawanikwa vaine mhosva vaMagaya vanofanira kutongerwa kugara mujeri kwenguva refu. Mhuri yechisoto muJamestown kuSouth Africa iri kuchema zvikuru kurasikirwa nemwanasikana wavo ane makore 5 uyo awanikwa akafa mangwanani ano. Mashoko atiri kutambira anoti mwana uyu akabatwa chibharo nemumwe hama yake asati apondwa. Ongororo yemapurisa iri kuenderera mberi yekuona nekusunga mupari wemhosva. Vakuru nevatungamiri venharaunda vari kukurudzira vabereki kuti vagare vakangwarira uye vatarise vana vavo zvakasimba kudzivirira njodzi dzakadai. Iko zvino tombotarisa nhau dzedu dzemutambo paCitizens Movement Radio. Scotland ndiyo yave shasha yekaSolaga Premier Soccer League mushure mekurova kwekweUnited 5 kwa1 nezuro. Munemwe mitambo zvakapera zvakadai: Dynamos 1 Bikita Minerals 0, Simba Bora 1 Highlanders 1, Chicken Inn 1 Cape United 1, Rentals 0 Yada 1, Manica Diamonds 1 Ngezi Platinum 0, Moors 1 Triangle United 0, Teo 1 Greenfield 1, ZPC Kariba 1 FC Platinum 1. Kuchipedzisa nhau dzedu panhepfinyuro yeCitizens Movement Radio, tombotarisa musoro yadzo zvekare. Sangano reSADC roti sarudzo hadzina kufambiswa zvakanaka kuTanzania. Vachamisa voti shanduko iri kuzouya munyika yeZimbabwe. Pava nemakore 2 kubva zvapambwa vangadzore asi pasina asungwa. Nawo paSiemara Shona Madzipowaneni wenyu Bernard Chede, ndinovimba kuti makanga muine kupera kwesvondo kwakanaka. Rambai muine Super Siemara muchinzwa nhau dzenyu dzechokwadi. Rambai makateerera vateereri, tosanganazve mune dzimwe nhau. Muve nemanheru akanaka.